takadenza ng'anga ikauya muchitiko chekuti musikana uyu akajirwa mwana wake akafurwa makuwa 41 days mwana afa. Takazoona mwana kumakuwa makuseni mwana asisina musoro ari kunze. Tikamira tikagara ndikupiwo kusachewa farm. Okay. Pasachewa. Ndobra ndamira tafonera muzo plus akati benza imambo. Mambo asi akazoya kauya muchinda wake. Chinda rume rake akatuma mambo. So mambo azitumira ng'anga kuti enda mukhinda nzvimbo iyoyo ng'anga yakazvitadzirira. Ndobra zamana kana sekuru. Sekuru vantu vakagara kuti yakazvitadzirira yakatadza kuita sei? Yakatadza kushandira kuti aibudise chokwadi. Chakaitika kuti mwana akafamba akabuda semakuwa. Achioneka ari kunze mwana akaigwa 41 days. Fresh nasi. After 41 days. Angari fresh. Fresh. Mwana fresh. Vechitiko chindozika kana pochongora anochiziva chitiko chachocho. Chief negomo vanoziva. Chief chiweshe nyaya unoziva. Saka tikaenda kwese koko zvakashanda. Saka chief akatumira ini ndikakumbira kuna chief chidanganga kuti uye mumusha yangu. Saka uzhinji rese maprize matigere. Saka vese maprize nzota tese ngawe nganga ikine prize. Singanga kakurira vese kuchita. Saka sekuru ava ndakazama namusoro pamushonga. Vakati muri wako uchamuona shomo yako wanika pari zvinhu. Akatanga kuona mwana ndiani? Akatanga kuona mwana ndini. Ndakaona mwana ndokumuda kusasati muda kwangu. Okay. Ndakaona mwana chero. Ndakaona machira ari kunze. Machira ndiye tinoona paya. Kuna mwana akarujiwa. Tasa hebze mwana uyo kuseni mwana akasina musoro maskati nemaoko. Sinoka frise blue. Ngari mwana mapika acha fufuna ngo yakawira mumvura. Ndaenda tokwatidza yungu yaona. Saka nokushishikana kwangu ndikafamba musikana ngabuda mukaka mazana. Ndochimwe chitiko chakazonetsa kuti mai ndoda kupinda mwana uyu kuti aone kubatsirwa. Ndakazonzwawo mbiri yasekuru kuti varese vakushandira. Ndokuya pano tsono vatadza vakataura vakati dama yakati mara kuti ngavapa. Asi ndikaenda kumukwangu ndidza kuti mari ndakapereka yenda mahara mari yangu. Haikwanisi kudase sekwaakasokudzora. Kati sezvineiwo izvo ndikazonzwa mwamwe zuva vakati mwana wavo komari uye kumusha kubaba rwara. Paul pavo pakuti kandichiri kusekuru akati kuti ndinoda go back to sender. Saka ndikona chinhu zvikuita go back to sender. Saka ndakamubvunza sekuru ndoendako here kumusha ikoko kuenza kwakuti uya kunoku uone baba wako. Nokuti baba ni wangu ndowasara. Ndiri mukomana mukuru mumhuri wedu ndine mhuri iyi. Uyu mwana wanzvadzi yangu uyu ndadzadzi yangu uyu ndezvikwacho akafirwa nemwana wacho aya madzimai yangu. Okay. Ndikambudza une muzukuru akashayirwa nemwana. Mwana akarwara akaita sei? Mwana anamborwara ngato nemwedzi ne2 weeks. Akabva ndangongosenda kangoneta. Mwana zvangotanga kuzvimba dumbu. Azvimba dumbu pai ndatomboenda naye kumuprofita. Saka muprofita haanambondindisvika pakiramu pake because mwana anga kuti watofa kudhara. Ndobva ndatongodzoka kumba ndipa muteuro tinoshandisa saka ndamboshandisa mwana bhafa ndashadza vanhu vakuru. Nyatsodaisa mask yako isakuti. Ndobva ndashadza vanhu vakuru panext pangu kuti muone zvaita mwana sezvo ndiri mwana mudiki ndisati ndambofirwawo. Ndikasvika mwana anga kutobuda furu dumbu rake ratozvimba kudai. Ndobva atizvona rega tingomugezesa ino chipatara ndati mwana kufa kwairi kwose angatonhora kwese. Mama wangu angowasipa ungatoenda kubhindura. Ndobva azofonerwa afa atowe. Tanoviga mwana ndatokudzoka ndakatogara kumwe. Patopera mazuva zvinoenda basa. Ndobva tazofonerwa tiri basa ndozvaitika kunoko. Ndobva tauwe ndobva tagara kubvawo ipapo. Mazami anga angachingozvimba kudai. Asi umboserera mukaka uchibuda kuita kunge ndikuyamwisa akasvina pfa hembe dzichitotota. Sekuru mbwa akazoti ngati tinotsvaga unana sekuru sezvo ndozvaitika mwana uyu anga ari fresh asangane 41 days ari pasi kumubata mwana kana kunhu anga asinganhu ari fresh. Ndobva tangomudzosera kumuvigawo mwana uyu ari machira nyama imwe yanga yajiwa. Mangwana kwafiri mapurisa akuona maguwa muyo nyama yatotorwa yese amusisino kwasara machira chete vataviga futi. Ndobva tikazoya kuna sekuru. Sekuru vatibatsira ngakabvawo mazamu yangu yatodzoka panzvimbo asisina kana dambudziko kana kurwara hanjatomborwara. Ndobva tatongouyawo kuno ndomoyo wataita. Asi musati mauya kuna sekuru kune mwere kwamakamboenda semuri kuti munonzwa kuti chii chiri kuitika? Pane iyo n'anga yakambowe yacho ainzigona Muroyi wacho paakauwe akatosvika panzvimbo kuti achitibatsira anambotibatsira asi titoriwo nedzimwewo mari dzatakatobuditsa chiri sezvo ndisekuru achatibatsirawo dambudziko redu. Wasi kuzowashedza kwatakaita kuti vauye sekuru mukomboni
andairara mumba mwana anga akuya chichema mba mako. Ukadi kumba. Andi Auya ka. Uyo ndanoko. Anzi ko awa ndiano wako. Ni na wangu. Uyo. Au vuza ndibanga. Ndiye nino ukalewa. Ndiyo ngochitaura ka. Ndiwa. Ndikira ndimera mbera mumbano. Andina utaura here kuti ndomushedza achiuya pano. Makataura. Uya bwero. Auya ka. Twaona. Iyo nzukuru. Naye mzukuru. Uri bwino. Wakadi yako. Chanje ndachizika na wanthu. Chii chakaitika? Chakaitika ndini ndakabatwa uroyi. Bapatwa nani? Wakabatwa nani? Ndakabatwa kwese. Uyu mwana wangu. Kwese ndakabatwa. Wapatwa wachita tani? Wakabatwa waita sei? Ndakaja mwana. Waja mwana wani? Waja mwana wani? Wa mzukuru. Tangwa nani? Nikuda kwei. Chivanhu chedu chinokuitikawo. Zvakanaka. Mwana mzukuru. Uone here wazukuru. Ndifuna kuregererane mutima nambodi mukhala mudamandirana mutima. Ndoda kuti muregererane mutaurirane musarambe makasunga moyo. Uyu lero ndifuna ndimuchose ufite uchoke. Ndikuda kuti uyu nhasi uroyi wake ndiubvise uyu. Tidziwe kuti nkhani yanu yamara. Tizive kuti nyaya yenyu yapera. Kumvesesa? Uri kundinzwisisa? Nambodi ukhalirana chakumtima. Musagarirane makasungana mumwoyo. Chimbachitika. Zvinoitika. Mumurekerere. Muregererei. Mashi mutoma mabvesisana mwekha. Munotanga mawirirana mega. Mashi muno palibe zvakutukwanana. Muno matitendero kunge muchitukanidzana kupopotedzana kurovana sezvamaita nezuro panzava. Mafala ndapasira kuna mwepo. Mashoko ndapira kwamuri. Ndaba sekuru nyarinetsera ngekudai. Aripfudza munhu akaenda. Saka akati pai ngawaura iwe imukati kwete. Basusu kubarana kwacho nawo kwakutonetsa. Nokuti atizive zvaachiramba achiita paboida. Ansiya. Anzi anosiya. Kozozwa ndingafuzonge izvozvo mangwana panti wasei. Andizonge yakakakana namuchosa ufiti mwe numika nembo mwe. Anozviuraya wega sekuru anomwisa nyora, amuchekera nyora, anzi akabata futi zvekare anenge akuzviuraya ega. Ngatimboona. Nechitiko chakaitika ichi chakakura straight. Takamboenda nawo nomina wangu atikati watifambei vakaramba. Kanzaiwa inandimuke. Nasi unoita famba futi wakota wakamuri mimi. Nasi wabatiwa. Waitwa go back to sender. Vakudzimbiwa iwo. Vakuzobvuma ndiwo nasi. Kubva mashure pesa. Iwe ndiwepo daja mwana wacho. Iwe ndiwe wakati here mwana wauyu? Ya ndini. Iwe bona wani? Ungonani? Ndina mukoma wangu no shamwari yavo. Asi izvozvo vakabva vafa.
ini ndindakurwara mai. Zvakuipa zvimwezvo. Hanzi zvakaipa izvozvo. Iwe ava ndi baba vako? Iwe ava ndi baba wako ira. Ava ndivo baba vakabere nini zveshuwa. Chiani chikuchitika? Chii chiri kuitika? Chakaitika ndechekuti baba vakatanga kungorwara zvinhu zvezve vachiti mabayo. Ndire mabayo aya kubva tamboedza kuvatsvagira mushonga. Vakapedzisira vakungotaura zvezve kunge munhu ari kupenga. Vachinzi ndakadya mwana waOlivia. Ndakatengesa mombe yangu inini. Ndakauya ndikaona mukoma. Ndati mukoma. Baba ndozvari kutaura kumusha uko. Handi timboedza kuti tione zvinomira sei. Mukoma akati ndiri kuuya. Shwa ndakaenda kumba uko. Mukoma haangauyi. Vatadza kuuya. Mudhara akasvika pakutadza kutaura chachako asingakwanisi. Akutoita zvekutofemera mudenga kutange munhu arikuda kufa. Saka pane munhu akazondiudza zvinzi pane n'anga iri kupi? Iri kuGrand Hero. Ndobva ndatengesa hwai nembudzi. Kubva ndakwidza baba. Vasingagone zvoti kana pabhazi pacho tanga tatorambiwa kuti tipinde bhazi imomo. But tikazongokumbira bva tapinda. Bva tasvika kunoko. Tikusvika kunoko. Ndikushamisika ndikuona mukoma ari panapa. Kumukoma. Muri panapa ndingiri zvikufamba sei? Inga ndakakushedzai kumusha uko. Kuti muuye. Tigadzise ndingiri dambudziko iri. Shwa tikasvika pakuda kutonetsana nemukoma wangu. Zvokuti dai pasina kutosimba nekubata, pamwe dai tikatokwadzana nezuro wacho. Baba vakabva totadza nekutotaura kwese. Kati maitoita sei? Kubva tazopinda matare masekuru, sekuru ndobva vazovarutsisa nyama dzacho dzavakadya dzacho idzodzo. Shwa baba vakarutsa nyama dzedzidzi. Vachingorutsa ndobva totanga kutoita sei? Kutotaura zvoroti pari zvino so. Totoona zviri nani. Ndo baba vedu atosara ivava. Zvakanaka. Sekuru rega itimbonzwa kuna baba eva. Nai baba zvekutaurwa nemwana wayo ndizvo here izvi? Ndizvo zvoungu. Ngatidzokere mashure. Nyaya dzekuroya idzi dzakatanga rini ende dzakatanga sei? Idzi ini ndaingorota nokuti ndakangozviona zviripo. Hapana chandakabata, ndakangoberekwawo zviripo. Asi ndakatanga yakuri kuhope. Hapana wandaikwanisa kuzviudza. Kusvika ndaona vanhu vatinounganidzana navo vacho takutoyanana chaizvo kuenda. Pamakatanga zvamangamboni makore mangani? Ini ndanga ndine mwana 1. Okay. Pandakatanga kunyatsa kuchirotawo zvinobatika. Mairota chii ipapo chamunoti chinhu chamairota? Ini ndairota ndichipinda pamberi. Inini ndindainofura guva. Muchiri kuhope mainofura sei? Kuhope ndaipuwa shamhu yandainorova naro guva. Ndikarova guva rovhurika. Ini ndaipinda pamberi pavanhu vandanga ndinawo. Kana ravhurika maita sei? Totora. Mutora chii? Totora nyama. Maita sei? Tocha. Maichamura wangani ipapo pekutanga? Pakutanga apa tanga tine vakadzi vanosvika kuma8 asi vanga vari vechikorire. Kozita mukoma wangu inini neshamwari yawo varume tanga tiri 3. Ndanzwa muchiti ndezvedzinza. Ndizvo mataura? Ndizvo ndataura nokuti ndakangoberekwawo zviripo. Ndiraunyatsonzwa musiyana. Muri kuti ndezvedzinza makaberekwa zviripo. Akakuudzai kuti zvakanga zviripo ndiani? Kana kuti pamakatanga kurota pane wamakaudza here akakuudza kuti ndozvinoitika ndozvedzinza? Pamakakonklude kuti izvi ndozvedzinza izvi. Sei makasvika? Vakuru vaya vakanitaura zvakanzi maroto. Zvinoitika kuhope. Asi pese pandaingorota ndaingoiswa pamberi. Tichingofamba takadaro. Ndoda kuti ndizive kuti pamakazokonkluda kuti ndezvedzinza ndopandira kuziva ipapo kuti sei makati ndezvedzinza. Pandakati ndezvedzinza inini manje nekuti ini hapana pandakazvitsvaga. Okay. Ndakangowanawo zviripo. Pandangotanga kuendawo mberi ndichienda nazvo. So handipa mwana muzukuru handiti? Zvakafamba sei ipapo? Ende chakadza kuti muzosarudza kuti apa ndo pamakuda apa. Zvinenge zvichifamba sei? Pandakati apa ndo zvandinokwanisa kuita ipapo nokuti ndizvemumba mangu ndinongotora. Saka mumba makatora wangani sofa? Mumba munenge ndakatora
6. Ani nani? Pane wakutanga wake uyu. Mukoma. Mwana wangu uyu. Eh. Ndochitu wacho. Ndobva ndambomuregerera. Ndobva ndazorova kwawo ndarova kwawo handina kuziva kuti chii chakaitika nokuti mukoma wangu baba wavo anga aripo. Ndobva vatotanga kurwara asi tanga tiri tisindiketi tese. Ndobva vatokundikana. Ini ndopandakazouyawo kumanje. Ava baba vavo vanga vatokundikana. Nanga ndangosarawo nezvimwe zvikwata zvimwe. Saka even munosarudza sei hama kuti ndatomchitaura nekuti makatora vana venyu vaviri, munosarudza sei kuti idzi ndo hama yatada kudya zvinezvi? Ndinenge ndichitiwo kana ndatora kwangu paanenge vachida kufamba ndinogona kungoichipa nzvengesiwa pane kuti ndiende kusaidi handikwanisi. Ndikuda kuti imimi neshamwari dzenyu handi kuti manga muri kuma8 munozochuza sei kuti taakuenda kunodya kumba kwako? Nekuti kana ndikatora kwauyu kana kuti akatora wavo tikamupinza apa inofanira kutobvisawo bvisawo tichitengoita raundi yacho. Right. Ima hamuna mboda here kuzviramba zvinizvi, muri kuti ndezvedzinza nekuti kuroya sekutaura kwamaita maitanga muchiita zvekurota, hamuna here kusvika pakuti inini izvi handizvide kana kuti zvinhu zvamakatogamuchirawo? Ndakazvigamuchira nokuti ndakanga ndazviwana zviripo, saka ndakangozvigamuchira kuti ndochivanhu chacho handei. But pamaikura musati mazvigamuchira hamuna kumbonzwa kuipa kweuroyi? Handina kumbozvinzwa nekuti handina mbokurawo ndichimbotoendawo kana kumaprofita, handina kubvira ndambozviitawo izvozvo. Saka hapana kutsvaga, ndaingotaura kuti zvatikuita izvi hazvidi kutsvaga kuti waenda kun'anga wandoita muprofita. Tichingokura tiri vakomana vadiki tinge chingonzwa nyaya dzeuroyi dzekuti ninga anozoroya. Ndosipanda kuti imimi kwamuri hamuna kumboona here kuipa kwazvo musati magamuchira izvo zvedzinza izvi? Aiwa, kuipa kwazvo handina kukuona nekuti tinozviziva kuti kana uchinzi muroyi kureva kuti unonyatsotyiwa, hapana anombotambira padhuze pako zvekukumbokupusira zvimwe zvezvi. Anonga achingoti uya haiti zvekutambisa. Saka ndozvamaida izvo? Ndozvandaingodawo zvekukura izvo. Saka kumhuri kwenyu vanhu vamakatanga kudya havana venyu? Vana vangu. Nemudzimai wenyu achiripo? Mudzimai wangu izvo zvakashaya. Makadya futi? Akadyiwa nehama dzake. Nehama dzake? Handipindawo pamberi asi wangu inopinda kwangu. Asi pakashaya vana vaviri apa anga achiri mupenyu? Anga ari mupenyu. Makamuti chiimi? Ndaingoti mwana afa. Motochema kutobudisa musodzi? Unorasisawo unochema. Asi hapana chaikwanisa kundidzivisa nokuti ndinenge ndiri muridzi wacho ndini. Saka wamakadya anga ari okutanga? Okutanga uyu ndewechingano? Uyu ndewechi3. Atosara ari 1 izvozvo. Saka naye baba ndiwe ndezvedzinza munonzwa sei zvinezvi kuti mwana asara ari 1? Papo mandi pako ndinetsisa kuti mani ndikabva ndipedzise futi papo hapana achazondimirira sekundimirira kwaita pananga nda. Saka ndakutozvita ndakubvuma kuchitera vana kwaanenge vati handei asi ndakachiramba kwese kumashuru. Sei mairamba imi muchiti ndezvekuti nokuti muri kuti ndezvedzinza asi zvinhu zvakauya kwamuri? Vana vari kufamba vachiti vari kubata imimi kukura kuti havasi kuzvida, vari kuona kuti dzinza redu riri kupera, asi imimi muri kuti ndezvedzinza. Ndozvandonatsoti sei makazvigamuchira ende mairamba futi imi muchiziva kuti zvedzinza hazvina nebasa rese, kwanga kuda kungotyiwa chete? Kutyiwa. Saka handei apa pamakatanga kuzorwara apa chii chakaitika? Alright, tisati tauya pakurwara handei pamuzukuru wamakadya. Takanzwa kuti after 41 days mwana akabuda muguva ari fresh. Makazvifambisa sei ipapo? Ipapo kana kurufu kwacho handina kuuya asi tinorova remote. Tinorova neremote zvokuti haana tomboziva kuti ndanga nditoriwo kumusindikiti racho. Ndakazongoona ndakuchirwara manje asi pakubudirira ndabudirira. Takatora mwana. Makabudirira pakuuraya? Pamabudirira pakunodya mwana? Pamakadya mamuri wangani?
pamakajinga muzukuru wenyu apa pane vamwe vatakatotire navo vatakutofamba navo zvokuti zvichatongosalirawo kwavari. handimukuzvona mati imimi ndezvedzinza izvi nezvima kuti mune vamwe vamuri kutrena vanhu vari kutrena mwana wenyu here nemwana wenyu nemumwe mwana wenyu kuti zvisare zviri mudzinza kana kuti vanhu ava vatorwa vatorwa tinongofamba navo vaya. saka zvezvedzinza vaizvo ndezvedzinza. idzinza ripi ramuri kutrena? Dzinza racho kwandiri manje rasara ndivava saka vari kugara achingotiza inini ko vandaitamba navo vaika ndo kirabhu dzacho. Saka uyu dai masekuru vanga vasina kuzura sekuru vati vachakusunungurai kana vasina kukusunungurai manga muchasira here vana uroyu? Nekisi ndakasingavasiri ndaisirawo shamwari idzodzo. Ko ndiwe dzinza kamuri kusira shamwari dzeuroyu dzinza? Tinenge tatowirana tatova vanhu vamwe chete. Saka uri kana uri wedzinza imakautora kunani? Ndichiona noti ndakakura ndina sekuru vakatofira pamakumbo pangu. Vakati chii sekuru pavanga? Sekuru vakataura kuti uchagara musha uno usabve pamusha uno. Kubva ipapo takatangira tuhope zvichingoenda. Vamatanga kutoita basa iro? Ndakutoita basa kureva kuti pamwe ndakanga ndichitofamba ndichinavo varipo nokuti hana kukwanisa kuzviramba manje. Saka izvezvi mune makore mangani muchidya vanhu? Nokuti yese nima pamwe chete ndine 49 years yekuberekwa. Asi kureva kuti ndakangoberekwa zviripo. Muchingodya chete? Chingodya kubva pakudiki pa. Nhamba yenyu yasvika kupi yamunofunga kuti madya vanhu? Tisingatauri hama dzenyu dzamataura. Tinenge tananaira. Mananaira nhamba ingai ini makatondibvunza kuti zvii zvawaita kana kuti watenga makamera mangani ndinogona kutokuudzai kwa pandakatanga imimi nebasa renyu nemunhu ane basa rake kufunga kwenyu handira kuti munogona kusaziva nhamba chaiye kufunga kwenyu imimi. Kufunga kwangu kana kuma 18-20 ndinogona napinda pagore munenge muchichinjana kuti tora 18-20 ndinogona tapinda kana kutodarikira mbichana. Saka sei makananga muzukuru anga achangobva mukuzvarwa? Zvakaitika manje muzukuru uyu ndaida kumuratidza ukuru hwangu nokuti akasiyana nenguva isiriyo kusvika kuzonzonzi ane mwana. Saka ndakatotoshandisa ukuru hwangu ndadida kutora mwana wacho kuti mungomuratidza kuti ndiripo. Saka parufa muna kuuya? Handina. Kutanga kutoonana naye nhasi? Toonana ndikoko. Saka munonzwa sei makamutarisa muzukuru nedambudziko rakasangana naro iro? Ndosaka ndokumukumbira ruzvegere kuti vandiregererewo. Ndaifunga kuti ndikuita zvinhu zvakanaka. Ruzvegere musati makumbira tichiri kutaura nyaya zvinhu. Musati. Ndati munonzwa sei makamutarisa muzukuru wenyu wamakadyira mwana? Anorwadziwa. Ini handirwadziwe nokuti zvangu zvakatondiitirawo. Okay. Saka kumusha mune upfumi? Upfumi huripo mbijana. Mune chii nechii? Ndine chigayo nacho but izvozvi hachisi kushanda. Mombe nengoro zvese ndinazvo. Mune mombe ngani? Ndine 14. Mombe 14. Saka alright. Ndezvedzinza uroyi unokupai chii? Besides kungodya vanhu chete chimbotaura unokupai chii chamungati nhasi kurunzi maparara besides kusiyira vana venyu uroyi munosara chii chamungati ndasiyira nhaka yevanhu chamunotosara nachimi kuti nekureva kwandaite nini vana vangu vanosara vari bo? Chanosara nacho vanenge abvumawo zvanoenda musira izvo vanongosara achingoendawo mberi zvekuroya chete. Asi chinobatika chekuti upfumi hapana. Uroyi haushedzi upfumi unotongodzikisirawo zvaunenge muchida chete. Mwana achitaura ati akatengesa mombe yake kuti auye kuzodza mukoma kuti baba varwara. Imimi mune mombe muchapafambisa sei? Akazotengesa mati makatengesa futi chimukoma waini nembudzi kuti muatakure vauye kuno handiti panofambiswa sei? Zvinenge zvakutoenda nokutaurirana kwatichazoita nemwana kuti ngatitaurira nemunhu mwana aripo akatengesa akakutakura yakauya nemi panapa vamakatadzira varipo. Tira kunzwa zvinhu zvinobva kunze kwemwoyo wenyu because mukazobuda muno mudare masekuru munogona kuzonochinjira mwana pamberi apo.
ende munoona kuti mwana akanga aona kuti marwara handiti akatreka nditotengesa mombe ndiende kunoudzawo mukoma kuti ndo dambudziko riripo. Nhasi haana chaainacho, mutauriri kuti munozvifambisa sei. Mwanangu, ini mombe dzandinadzo inini ndakasirwa nasekuru sero ndaigara nawo. Saka vakanditi mombe aingotengeswa muzukuru. Pasina dambudziko rinenge ranyatsa kubata. Usatengese mombe. Saka handitotengesa kunze kuti kana yarwara ndopanototi ndakutema mombe. Handingobvisa mombe chitengesa zvite. Handibvisa. Zvakakandiudza iyo kuti mombe aingotengeswa usina kumboona kuti chii chaizvo. Usabvise mombe. Apa marwara imimi munenge muda kuti murapiswe nani? Mwana akatengesa mombe yake ende mwana iyo ndiye mumwe chete. Kuma masara nemombe ngani kumwe? Asara nenhatu. Anga ine 4. Imi mune 14. Sekuru vakakupa mhiko yekuti mombe musatengese. Saka muda kurapiswa nemari yani? Anga singazonyanyorwadziwa inoti ndakamurorera mukadzi wacho ndino ndikabvisa mombe ipapo ndakangobvisa nchiti handisi kutengesa ndikunokurorera mukadzi wari kuda. Pandakabvisa handina kumbotengesa mombe kunze kwekutotema kana yarwara. Saka zvekuti kwenyu hadzitombobva kuenda kumwe nemhiko yakasiyana sekuru? Hadzibvumirwa. Zvikaitika panitika sei? Munofa? Ndinogona kukundikana kuti dzinogona kungoparara dzese. Nokuti vakandikudza kuti chine mumaoko unongobata. Haikona kungobvisa pasina zvinobatika kuti ukubvisirei, saka handibvisi. Asi dzekunororesa ndakamubvisira. Vazukuru ava vakauya kuna sekuru, sekutaura kwamaita vaiti kuti chavari kuda imi ndechekuti imimi mufe nekuti makadyiwa muzukuru wenyu. Munoti kudini kwenyu? Anogona kundiregerera. Asi imi mukuuraya munoda, asi kufa hamudi. Panonetsa. Pindurai. Kuuraya nekudya vanhu munoda, asi kufa hamudi. Hakufandi. Sei musingadi? Mungotera kavamwe vakaenda. Ndinozodyiwa mani, saka ndifana kudyiwa. Afana kudyiwa. Muri kudyiwa? Handidi kudyiwa. Baba, dambudziko iri sekuona kwenyu rakonzera kuparara kwomusha wenyu zvakaita sei? Izvezvi mukutaura kuti mune mwana mumwe chete. Munenge ndakunzwa mazuva ese pamunomuka muchiona mwana wenyu mukomana uyo achishingaira achiita zvaari kuita, muchitoziva kuti vamwe 2 ndindakavaparadza. Munonzwa sei sababa? Hazvirwadzi nekuti unenge wakaita unongorasisawo kungoti mwana wangu zviri kundotorwadzawo, but ndakangotadzawo kuti paanenge afamba pai ndanga ndichiramba. Ndairamba. Maprofita akambouya kugora uko akandishedza kwekuiva ndakaramba kuti andikwire handidi. Aiziva kuti munobatwa? Zvino nhasi mazobatwa nasekuru? Ipapa vatondowanira kutoti vakatondishedzawo ndisina kutombobvira ndambozvitsvaga. Nokuti paakazonditi hande handina kana kutombopikisa mhene kuti chii zvanga zvakutongoitikawo. Kana kuti ndokurwara kwacho here handina kana kupikisa, ndakangobvuma kuti handidi. Hanzi ndinonzi go back to send. Yekuti vanouya usikuru voita zvavanoita, mongouya. Vasikuru vakatotaura kuti Muroyi wenyu muchamuona pana, achauya pano. Baba vakaramba vakati ndongodhauta zvangu bhozi. Ndakamboudza mumwe imwe nganga makamboudza nditi? Ndinomuudza imwe nganga. Akamboudza imwe nganga Nozigona varoyi. Gona varoyi. Zvakaramba. Vakauya panapa vakatoti sekuru ndakangoenda zvangu but amen. Sekuru akati ndipei 4 days, 3-4 days. Takazonzwa foni yairira kuti baba vaya vaita sei vauya. Saka muchiona uroyi hwenyu mimi nebasa rasekuru mukuru ndiani? Sekuru. Saka muda kuti sekuru vakuite sei? Vanondiregererawo. Ende kuregererawo munokuda? Toda sekuru vako kunzawo semakuzveka zvangu. Ndozvitoenderana zvakanaka. Ngatimbodza kuna baba muri kuti zvetu vasei baba? Ini ndiri kuti mudhara ngavangoitera vamwe vavo.
kudzinza sare akareruka sekuru vanga vafe baba bari vasara vari 1 ari 1 hamuna basa uya sara 1 ndesara aonewa neuyu 2 iwo wavo vakadya isusu kuri vakubatawo saka ivo ngavaende hapana sekuru ava vanofana kuvapasa kutera vamwe matsimba evamwe matsimba ekwauka ngavaende matsimba ake sengopera tongofara panapo vari kuti iwo ndezvedzinza isusu dzinza takaramba dzinza zvozvo iyo ngavachifa pasina vatovasira vatungamiri sai takachina moto kusara dzinza racho iwo vanoti iwo baba vangu nepavakafa vaida kufa kuti ndakayamwira kuzamurana yamwe uroyi uyu wana chifamba soso vanhu vakayamwira mukaka ari mudiki vanga vapai anenge achiyamwira ndo zvavakaita saka hausike wauwe tine simba rasekura saka vane simba izvona kudaro kuti vasiye asi ndechi zviri muropa zviri munyama hazvisiki nokuti baba pfumo wese vabangu vacho vakatora vese ndiwo anongotouraya vabereki vedu achiva pfumo uyu kuda kuonewo kujira mwana makusenya kutora pfumo uyo makuenda kupi kunya kufambira mwana ashaya pangofa munhu chete kutara nawo akuru atoja munhu pamwe pavo saka tikarwadziwa ndikafamba tikapedza mari zvikasvike muno munasekuru mama mukuru uyo haana kumira musha mavanza vachiti hanzi hazviite kuti nditengese mombe kuti kana kuti ndikubhadharei vari kuramba kanzi idzi hadzisi mombe idzi okay idzo dzasi mombe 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 ndowarwara haibude imombe rudzi izvo zvakuda sekuru sekuru kati munofana kuenda kumusha kwavo mukasa avadhara ndokuda kuti hadzisi mombe pata hwere pafiwa pese marufese momesheka mutonzi munhu mombe ngaitemewe kana kwafiwa dzava dzitemewa totobvisa vanze isusu kutotema dzimwe mombe dzakasiwa dziripo hadisochiti mombe yanchiazivesa mene mungavabvunza kuti mombe here kandichi indanzwa vachitika mombe vakati sekuru vakavati hanzi usatengese kana kuita sei saka kana upfumo wakadai hakuna zvakubatsirwa saka kuti hausi hadzisi mombe nofana zvinhu zvikuja vanhu izvozvo kudai dzimombe dzakava pfumo pamuze pamba manje pamukomana papfunga yenyoyo iri kunetsera pakuti ndara ndeye asara sekuru vakutoti vanokwanisa kuvabvisa uroyi wacho vachiita se vachigara asina uroyi vakaroya vanozozviona vega ikoko sai nini zvangu vakanziva uroyi wabvisa uroyi wava aiwa ine handichagutsikana navo rambo handichaenda apo futi notsvaka kuti iyo munhu apedza vanhu dzinza ndiye apedza dzinza kana mushonga nobisira uyo unonga wabuda uroyi kumuka usiku asi mushonga usibva momwe uchinokandiwa momwe pfungwa dzinhu dziri kubva mumuti ndimbobvunzai mukoma maimbofamba kumapostoli nekudzingano maibatana ndaibata ivava ndikatouya kuna mukoma ndikavataurira kuti mukoma mwana wangu akashaika ndine mwana akashaika zina tsarikano ndakanovabata mudhara ndakauya ndikaudza mukoma akatoramba zvanzi iko zvino ndingiri ukumhanya uchiti umudhara chichichi wakamboramba papa noti pane pakambowabata ava vakandiudza inini chinzi tabata mudhara wako chichi ndiyari kudai so ini ndikazviramba ndikati no mudhara chi avaite zvinhu zvakafana nezvo saka pandikazovabatawo inini manje pandikazoenda kuna ava vakanditi kochi handipaipa wakamboramba uchiti mudhara azimuna undobva ndavangosiya zvakadaro baba pamakavaudza mavabata vakati chii baba handakavaudza ndakaudza mai ndikati amai ende amai acho ndikatoenda navo zvanzi ndamoshedza baba wenyu aite se pauye tikasvika mudhara kana akaramba kuya saka nhasi vabva vataura kuti pavataura vanambobvira vataura kuti ufuti wakajeka muzukuru wavo ndimi here zviri kutaurwa nimwana wenyu kuti ndimi akajeka muzukuru hongu ndini ndibva maramba ndakaramba kuenda asi maiziva kuti ndimi zvenyu nhasi maakubvuma dai pasina inini ndikatozomhanya dai vakafita kumusha
But ndikatozozviona kuti ipapapa mukoma vanogara kunoku ini ndiri kumusha. Mudhara wacho akafa musha waindogara naye. Mina ndongeta vaita sei? Vapone. Mune mudzimai? Nevana vangani? Ndine 3. Uyo wavakadya anga ari wechingani? Ndokutanga. Anga akura zvakaita sei? Anga ne 4 years. Saka nhasi wavanzwa futi vachitaura kuti vakadya muningira nemukoma muchi uzoti kana ikoko kwacho ngiri kwataifamba kwacho taingoudzwa zvimwe chete zvokunzi iwewe usashamisika nazvo nekuti zvava kwauri. Kwese ngiri paunofamba unoshedza mukoma wako achiramba kuuya papani. Kwese ikoko ndo vari kuita sei? Vari kuita izvozvo. But vaizviita vamwe chete nababa mukuru mukoma wani waava. Saka pakazodya mwana muzukuru manje ndopakazotanga kuti kurwara mukoma wavo zvikazosvika pakuzofawo. Ava manje ava ndopazotanga kuchitaura manje nezita manje because pakutanga iti ndakadya nyama yani. Saka pazotora zita manje zvoti kana kumusha ipapapa kutouya kwanditeta nawo vanhu muarea papapa sabhuku chaiye anga itonzi handisi kutovada. Kumusha ndiko? Kubhodha. Kubhodha. Bozi vanhu vese vanga kunzwa vachitaura kuti ndakadya vanhu. Papasina secret vaita zvekutoshedzera. Saka vachaita sei manje sabhuku kana akuti achavada? Hatisi kuziva kudzoka tichaita kuti vachanogarawo sei. Asi akatotaura achitoti handichatoda. Munotokumbira kuna sekuru? Munotokumbira kuna sekuru kuti sekuru tanachokumbirawo kuti kwatiri kudzokerawo sabhuku ave nemwoyo munyoro. Zvinenge zvakubva kuna sekuru nemiwo zvamunenge muchidawo imi. Kana muchida kuti vagare ikoko asi kana vaine urongo hwokuti vada kutama rikatimbonza. Muda kutama here nai baba? Kutama handitama. Saka muchanotarisana sei nevavakidzana venyu? Tinotarisana. Tinotaura kuti sekuru anogona kutiperekedza kumba vanogadzira vanhu vachitoona kuti hapana zvaitika vomboona kuti zvinochinja here kana tazvichinja. Kumba mune zvaminazvo? Kumba. Musanyebe sekuru varipo budai pachena. Kumba mune here zvaminazvo zvamuda kuti sekuru vanobvisa? Handaida kuti vangonogadzira pamba pacho kuitira kuti inini ndirege kubuda pamba pacho. Mazamuzangu zvinohamboshaya zvotowanikwa. Ndati pamba penyu mune here zvaminazvo zvamuroda kuti sekuru vanobvisa? Musaisenze kuti kugadzira. Mubvunzo wangu uri kuti taurirai sekuru kuti sekuru mune here zvaminazvo kumba kwenyu zvamunoshandisa mabasa yenyu ende zvinenge zviri zvii? Kumba kushamu ndinayo, ndinonovapa shamu iyoyo. Uona kuti shamu yacho anoigadzira sei ishaye basa rekuti ndishande nayo. Ndochete mina. Wazogadzirawo inini kuti ndichiregawo kungodawo zvokumuka zvacho. Shamu ndochete yamina? Ndiyo ndinayo. Makaipiwa nani? Ndakaisirwa nasekuru. Makaisirwa nasekuru. Saka inogara pai? Inogara kudanga kumombe. Motari mumbezi asimombe. Zvatara kumombe asimombe. Mudzimai asati ashaya aizero ndimaimuka? Aizviziva. Aiti chinazvo? Hapana zvai. Mune shuwa? Tichongoti haasisipo saka haachataura. Dai aripo taimubvunza kuti waizviziva here kuti baba vaita sei? Saka shami haiome haichikoka haiti sei? Haichikoka. Amai vaizviziva nokuda kwekuti pakafa mwana wangu inini takatonowabata mudhara. Amai varipo zvikanzi ndamushedza murume nyauye baba vakaramba. Amai ndo pakatanga toziva zvishuwa kuti nziri murume wangu anorwara. Baba ndazvinza. Mubvunzo wangu wangori kuti imimi makamudza here kuti ndinomuka? Hazvitaurirwe kakune munhu asiriwo muground. Hazvitaurirwe. Hazvitaurirwe. Saka vamwe wenyu vamunobuda navo vari kupi zvinezvi? Variko zvokutoti
izvozvi vamwe vacho hana dzavo dzinogona dzichitorova nokuti zviri kuitika izvi kana uri mukirabhu iyoyo hana inotorova kuti pane zviri kuitika nokuti zvandiri kubvunzwa pano ndikutotaura vanhu vacho ivavo saka koku vanonge vatoziva kuti pane zviri kuitika vanozviziva izvozvo. Saka paitofambawo vana venyu hana yaitorova munoziva kuti vana vangu vafamba. Ndaizviziva. Saka makuda kunyadzosiya zveshuwawo. Ndakuda kusiya. Tikatimbonzwa kune muzukuru wasekuru sekuru wawaona vabvuma kuti ndiwo vakadya mwana wavo. Saka uda kuvatudzawo kuti chii? Ini ndaingoda kutaura yose zvava kuti vatakumbira regero zvavanongoitawo sezvozvo. Asi uda kuti vafe. Ndaida kuti vafe manje. Saka vakaita mwana wavo. Ngozi apa totopedzera kuonana mari tichazomboonana futi namba wanji ndiye namba 1. Ivo vakapedza vakauraya mwana wangu. Vari sekuru vari kukumbira karegerero. Regero raunarimwe but mwoyo wangu mune godo manje. Hanzi pakabuda mwana, hanzi makazodzoka futi kechituru. Mama akudzokere manje. Pakashayika mwana ina handina kuuya. Akazotoya paita mazuva. Ndakauya kuzitora handina kutombosvika kwavari. Hanzi mwana ndakabuda ka ndobva mamutora ndobva mamusiya ari pamusoro peguva. Ndobva madzokera ndobva vazouya futi ndobva vaona futi makana hembe handiti dzemwana dzapamusoro futi chi. Ipapo mama akudzokere futi. Tanga tazotora manje nokuti patakasvika pakutanga. Takakundikana kutora kuti titakure. Takakundikana. Ndobva tanodzoka futi kunowedzera. Ndobva tazoya patatakura. Saka muguva hamuna chinyi izvi? Hamuna. Makapedza nazvo? Takatopedza. Kana kuti nyaya iri pachena kuti kana vazhinji venyika yese akazviona kuti mwana ajiwa kuti kazorigava chira chete. Saka uroyi wake hatida kutaura kuti tingayaisana nemunhu akadaro. Ukapedzisira kuti nawo mulonga ngoti ushingi muno mumatare masiku amudi hondo. Tafanira kusana mupini zvadakaita nezuva. Saka hatikwanisi kuti tite munhu tirarame naye munhu akadai. Hatikwanisi. Ako sekuru sekuti handi manzwa kwava kunogara shamu yavo. Nezvavari kuti sekuru ngavauye vaparadze shamu iyoyo. Ogadzirwa pamusha pake kuti atatese asazomuka. Nokuti apa kapa tingataure hedu zvimwe zvinhu tichienda mberi chese pati. Kana mimi mukazonawo mimi zvinobuda here izvozvo kuti mimi nhasi ndoda kudyira mwana. Kana ndapwanya moto yenyu panza. Kana ndapwanya zvamushandisa kamera yenyu. Munonzwa sei mweya wenyu? Zvinorwadza. Zvinorwadza. Totarisana nemi mangwana tikachakasara nzvimbo. Maybe zvine zvakona nekuti tasangana ku. Usati maybe. Kana kuti maybe. Tikasangana panze tinogona kuita sei tinonetsana. But apa tiri kuti tinenge tasangana kana tasangana mudare kana tasangana kukoti. Zvakafanana nemukoti mukoti amurwi even munhu akakubira munhu kana akakurayira hama. Saka apa tinogona kuita tasangana masangana mukoti kuti vaitese vakuyananise. Asi mimi tomboti ndimi. Nyama kasangana mukoti. Ndakuitira chiitiko chandataura ichi. Zvinozobuda here mangwana. Kutabva mukoti momwe totasana sei tabuda mukoti mudare nyararo. Tiri mudare masepo. Netesti okukama timo. Mwana umwe baba mwe akutofunga mukuru. Kuti kana koko chene kampani ndikomusa mutendeke. Anoenda. Kuti atova mondi. Asikusokesana naye. Kana sekuru angataura zvakati but still kwasekuru arikutaura vachayanisa. Basi ini mangu mwachayanisiwa nezvitiko zvakaitika nomundaro. Mubvunzo unogona kundinetsa kukubvunzai but ndikandikukubvunzai. Kuomesa kwacho kwamuri kuita mwoyo zvokuti makapinzina nababa wenyu ndakusiyira horoyi wochikondinya munogona kutora mukondinya nawo. Chiroyaiwa ndogona kusvika kuti iyo mwoyo wangu ndorwadziwa nawo apa. Ndotsvaga wanguroyi saka atsvaga nguroyi kuti sekura sorai munhu uroyi uri kutsvagawo. Ndogobhesa kuti uroyi kuti asina kuuya kava nhasi asina kusvika. Ndogona kufa. Regai tinzokuna sekuru ndiye muridzi wenyaya. Sekuru vazukuru venyu vauya achipedza nyaya tazvinzwa mafambiro ake nezvavari kuda. Uyo ari kuti ngaafe. Imi muri kuti aiwa. Maona dzukuru. Maona here vazukuru. Muntu ampewa lini kuti ndanga tiri kupa nkhuku. Munhu haurayiwe sei kuita kunge unouraya huku.
Mukuona mwe mfitia kutaira yo. Mukuona uyu Muroyi ari kudaira uyu. Kutaira na kuwawidwa kwa kuchita. Kudaira nokuti akurwadziwa kwaari kuita. Tera kuwawidwa lini uyu? Angadai kutaira. Ingadai asiri kurwadziwa kana kudaira zvaari kuita nokutaura kwaari kuita asingatauri zvaari kuita. Mashiko kuwawidwa kwa chita na mankhwala mudakonza. Arwadziwa nemushonga wakagadzirwa nasekuru ndowazopa kuti ataure. Abwera padecha vantu ensena asishtiri. Auya pachena vanhu vese vamuona. Rekanti mchose ufiti. Regai tumubvise uroyu. Maona ndikakhala ndikukonzerana mankhwala yangu impano. Munoona here kana ndichigadzira mushonga yangu kuno. Yafunika lini mwepo mukhale munachiya. Aya atombodi kuti imi mugare mune bundu mune godo. Uipa kurodza kalodza lini yekha uyu. Uipa kuroya anga singaroya ari wega. Kalodza nanzache. Anga chiroya nevamwe. Chibodzibodzi na zhogo umjira nanzako. Zvimwe chete nemutambo webhora munotamba bhora nevamwe. Uyu lero uno angasiya ufiti. Nhasi uno anokwanisa kunge achisiya uroyi. Kusiya kwakuchita ufiti anzacho ale akuwawidwa mtima. Kusiya kwaari kuita uroyi iyeyo vamwe vakakurwadziwa. Anzacho ale ankwanisira kukurodzana. Vamwe vake vairoya navo vanokwanisa kukuroya imimi. Mazvi uyu ndikamuchosa ufiti uyu. Asi uyu akabviswa uroyi. Imwepo ndakukonzerani kuti bwino. Ndakugadzirai mune zvakanaka imimi. Murozi walini. Amucharoyika. Uyu aloza lini pomwe. Uyu achakwanisa kunge achiroya futi zvekare. Siku yakuyamba kurodza mwoyo yapita pansi. Zuva raachazotanga kumuka kuti aroye anotofa. Anchita imfa. Anotofa. Imwepo mudaleva tifuna tione tidzive mbani yakudya mwana uyu. Imimi makauya muchitaura muchida kuziva kuti ndiani akadya mwana uyu. Ndakonza zvachitika madziva uyu mamona. Ndagadzira zvaitika uyu mamuona here uyu. Rekani kumupambu. Muchiregai kumuurayawo. Tinziva mutima mumbawawa. Tinoziva kuti mwoyo unorwadza. Mashi murekerere nimbo. Asi ndokumbira kuti mumuregererewo. Topesana dzukuru. Tikunzwisana here vazukuru. Muregerereni. Muregererei. Chakuwawa chinichoka kuna ine. Chinorwadza chinobuda kuna sekuru. Ninzira kamenyerekachi. Vanoziva mashandiro karoyero kavanoita. Lero uno nomuchosa ufiti mwe. Nhasi uno uroyi unobuda paro. Kumuika nembo mwe. Ndichamuchekera nyora. Arodza lini pomwe. Aroye futi. Nirumbira. Ndopikira. Newepo mungakanda kuchosa ufiti. Newewo kana nchinge ndakubvisa uroyi. Umari letu. Ndoda kuti usiyire futi. Ninzira imwepo mfiti mulibe usiyana na akazi. Ndozviziva kuti imimi varoya muna kusiyana nemadzimai nevakadzi. Mkazi kupika chisai kumari kupika alibe kulaiza. Mukadzi akubika muriwo asina kupedza kubika muriwo asina mbobva atesta wana kulaidza. Neterera nkwakwasa ikamanja. Kana dere chanogona kuti ulikwakwasa kulibvundura so asatoisa apa achitolaidza. Ndikakuika nembo yokuninza unzalaiza basi. Ndotoziva ndakakuchekera nyora uchasvika nguva yekuzosvika kuda kuraidza. Ndiye njira yakupita naye paimba. Ndo nzira yochashandisa kufa nayo iwe. Ubva shamu yangu iwe. Ukunzere shamu yacho ndoda kumurova nayo. Besa. Ukubateerera. Ndikuteerera. Napodi kutonga ndimwepo mwakwenda kuna ine. Kani ndikumalizireni kani yanu. Musatonge imimi. Regai makandipira nyenyu regai ndikupedzere nyenyu mune zvakanaka. Tenu mdalira wale adapa kufuna mutukonzere zvamalire kumwepo hapa mdalira chemerani na chemera. Imimi de makauya muchiti urayai munhu akandourayirawo aitofira ari kwaari koko. Asi makauya muchiti isusu sekuru tibatsire tizive toda kuona munhu akaita chiitiko ichi. Saka sekuru vakashedza munhu uyu kuti aitike chiitiko ichi muchione. Muone munhu akaita chiitiko ichi. Tai wako mwa. Ndi baba wako. Murekerere. Varegerere. Nzukuru ndiwepo udajerewa mashi. Murekerere chakuipa kumana naye munekechiro. Hanzi muzukuru ndiwo wakajirwa mwana. Asi chimuregerera baba sekuru wako. Nekuti chakaipa chichadzoka kwavari chinodzoka kwavari chinodzoka kumuridzi. Nembo dzanokupasadzo nyora dzaari kupiwa nasekuru zvimpigana zvinowirirana. Ndazvinza chosa chakumtima bvisa chiri kumoyo. Ndazvinza iwepo napoti kuchita mantha kubwera kuna dzukuru. Iwo chirega kutya uya kuzoona vazukuru. Bwera napoti kukumbuka bzakuri ati tinkuikira mankhwala. Rega kufunga kuti zvavari kutaura kuti tinokuisira mushonga kana muchikafu. Ini ndine mkuru neatsodzora mtima wavo. Sekuru ava vakuru, sekuru nyangatano vanovasunungura mwoyo wavo. Bvesa ukazvisisa afala njamwe mashoko ndiwayo. ndifuna muyangane lamina Ndoda kuti mutsvage reza ndimukonze mubikire mbolero ndimuchekere nyora kuti umare uroyi upere uhu. iwe panamweni panokhandidzwa lini zinano ndine nyangata yani.
Iwewe kana wanga usatombosangana kana usingazive sekuru zita rawo anonzi Nyanga Tayani. Nyanga Tayani. Nyanga Tayani. Uleya kuti mutaye twinitombaludza nazvo. Kutaura kuti murase zvinhu zvamunoshanda nazvo munoroya nazvo. Apa mwipako ndayangana chadidi palibe zvinangu zvakulodza nazvo. Ndatarisa zveshuwa pamba pako kuti nditi ndione pane zvakuroya nazvo ndikona hapana. Mashona chamudi yambafungulisa wepo. Asi shamu ndaiona iripo une shamu. Wepo ndiwe dunzwa mfika. Iwewe ndiwe dunzvi mutungamiri weuroyi iwewe. Kwafiwa ndiwepo mbafungula wepo. Kwauraiwa kwafiwa kana kuchinge kwafiwa ndiwe unonovhura. Anzako ambwera kunza kumbira shamu kuna wepo. Vamwe wako vanoita kutouya kuzokumbira shamu kwauri iwewe. Ndizvo zviseko. Mashi ndifuna tumari retu wabva. Doti zvipere futi wasiwa. Nawepo kudzabwezera. Kudzachita pomwe zvinawepo. Ameno kwauri iwewe kuti ndikulea kuti udzabwezera kurodza ndiwepo nzeru zako. Hanzi kudzokera pakuroya dzapfungwa dzako. Reka ndikuike nembo. Ndichakuisa nyora. Uyezere umuke wabva. Uyedze kumuka kana waiswa nyora wanzo. Ukumani nazvo ujiwe ngati kudya kwa wakachita vana. Ndoda kuti usangane nazvo ujiwo semujiro wongo uchita vana. Zvakuipa chikwezvo wabva. Zvakaipa izvozvo. Ndazvinza sei. Zvakanaka. Imwe padzukuru. Imi vazukuru. Pakubwerera kumuyi ndifuna imwe pakonkuru mumpitambo meka we musiya za pitambo tsiku yandifuna tapita. Imimi vekuko kunonzi kuchi? Kusechewo. Muchaendawo nekuku muchangobuda makadai munoenda kusechewo. Uyo hanzi achambosara pana achigadzirwa nomushonga nasekuru sezvo asatapedza kurapwa kuti aimiri akaite zvakanaka. Zvakanaka. Sununguka izvi. Anango ana mafala nawo. Pane mashoko ada kubvunza nebvunzo. Ya ndinawo. Bvunzo wandinawo ni ndokudai. Uyu mukuru uyu unoyasiya zvake. Asi mumwoyo make kumupangwa sawiretu. Ugare kumusha kwake. Ukakanga ndomphaza kwangu. Vatambire kupi? Uyu asira mwana wake uyu. Wasa asingalo ikoko. Kwedu atumwa ndalo. Hanzi tinozotaura nemi vazukuru. Zvakanaka. Unoda munondiregerera kapana. Akuita siraregerera. Nokuti chitorwadza nhasi. Ndisazana sekunzazotaura futi nasiku. Unogadzirisa. Ivai nemwoyo wekuregera. Munoita fana kuita mwoyo wekuregera. Sekuru ndivaita kuti muonane muzive kuti mubva kubva dambudziko. Saka munofanira kuita mwoyo wekuregera.